Right, ndadzoka muri yeZimbabwe hazvina kumira zvakanaka. President Duma Boko, the new president of Botswana, ari kuoneswa kunzi please kana wazvipira kuti utambire padhuze neZimbabwe ngwarira muchetura vanogona kukudyisa something. Reputation yeZimbabwe ameno zvayakatoitwa kubva pamazuva ana Mugabe aya pakafamba mbiri kunzi ningapfudzwa ningadyiswa chakati ningazofa zvisinganzwisisike. Kubva ipapo kusvika izvezvi vanhu havachatrust hurumende yavo. Zvatasangana kudai so muri yeZimbabwe kana uchiziva kuti iwewe unoti pasi neZANU-PF hauchaide. Tanga nekulike this video right now izvezvi kuti vaboikani because zvinhu zviripo I don't know, it is what it is, but ndozvinhu zviri kutaurika mumastreets. So Duma Boko akabuda akati traveled to Zimbabwe and returned safely, grateful to God for his unwavering protection, devoting the day to matters of children has been profoundly fulfilling and reminder of our responsibility towards their well-being. Ndo mashoko akabuda achitaurwa nava Duma Boko of Botswana. Ndo mashoko avo akabuda vachitaura panapa. But tiri ipapo vataura mashoko iwayo ndakaona vanhu vemuZimbabwe vakutanga kuisa warning shots vachivatsura nekuvangwadza kuti next time tambai makangwarira zvakanzi just be careful around ZANU-PF. These people openly campaigned for Masisi and are not happy that you won the election. Don't say we didn't warn you. Vanhu ivavo vakakambenera Masisi, iwewo wakuenda ikoko vanga vasingatodi kuti uwine. Saka iwe kana uri padhuze navo ngwarira, tamba wakaita se wakachenjera. Ndo mashoko ari kutaurwa nevana veZimbabwe panapa. Umwe akati stop associating with these ZANU-PF thugs, otherwise you won't see a second term. The people of Botswana don't play. Mamwe mashoko ari kubuda panapa nevanhu kuti usatambe nevanhu ivava. Careful on what you eat and drink in Zimbabwe. They don't love you. Try to avoid that country as much as possible or else you will be another Masisi in the making. Mashoko mamwe ari kutaurwa nevanhu vachionesa Duma Boko. Unongoza kuti unenge wati waka guys ndaenda kunomirirawo nyika yedu kunzi chinchi vana like unoziva maspeech avo vanenge vachizotaura kuti inini kana zvazoita muzongonditichi your boy because I am your boy chinchi zvezve. Saka inini kana vana pese chemunoda ndinokumirirai ndinouya ndinge ndiripo. Zvikanzi ndizvo but kwamazoenda kwacho manje. Zvakaoma by the way. Ndiri kuonawo mumwe munhu this guy is from Zimbabwe ari kuti again I'm disappointed that President Duma Boko's security advisors would let him wear that cape provided by ZANU-PF official military regime. What if he starts having unexplained dead drafts or series rule number 1 should always be never trust ZANU-PF. Anzi aipfekere chihedi because pakasvike koko pane makepa vaipuwa, kepe yakapuwa vamudangagwa, kepe yakapuwa iye, kepe yaipuwa munhu wese anga ari ipapo. Saka vanhu vanga kutoti ko kepe iyo azoipfekere chii as if amuziye zvinoitika neboys iro riri unozotanga kutozosangana nezveusiku kaipapa wapfeka kepe iyo. These people havachatombotrust chinonzi political party yavo to that extent. maZimbabweans trust yakatotiza kudhara zvatongozvezvo zvongoti hazvo kwasiri kwatona maZimbabweans vachitokudza zvinhu zvakadai so vanenge vachitokuda vanenge vachitokupawo yambiro kana vasingakufarire vanongokusiya like munoona zvavanoita kuna president kana weMalawi yoyo munyowani kakapinda ndiwo opposition wofuti chero zvazvo akutonosanganawo nacho cherimwe election but avamuudze zvese izvozvo vanongoti endai henyu handiti muri kutravela endai munodya stereke munoda kudya kai munoda kumwa stereke endai munomwa stereke vanenge vachimusiya panapa umwe ari kubuda ari kuti do checkups you might have been poisoned. They specialize with it in ZANU-PF. You are naive if you think they are happy you removed their friend from office. Pakaipa kana mazofamba endai munorwa macheckups because these guys usafungidza kuti vari kukufarira because wakakudubura chi shamwari yavo munhu wavo wavaida iwo kuti anga aripo shamwari yavo chacho yepedyo iwo kanzi wakazobuda uchinzi waidya iwo usafungidzira vanhu ivo vari kuita sei vari kukusekera. Saka kana uchinge wadya make sure kuti uchanorwa macheckups kunyika kwako. Umwewo akati talk about your health
after 2 to 3 months. For now, go for checkups and make sure that cap they give you wasn't contaminated with a deadly virus. Those people are very evil. They mean business. You earned one of them thy hate and stop nothing to eliminate you. Mwakati reduce your interactions with ZANU-PF and its leadership. You will thank me later. These goons are murderers. Akumanaka zvinhu kutaurwa papa anga atori ma1 uku ndikukuudzai vanhu vemuzimbabwe atori ma1. I hope you didn't drink or eat there. Mr. President say my country isn't safe for people like you. That's why President HH didn't go last time. Wherever you do, be careful. Whatever you do, be careful. Ndo mashoko ari kubuda kune vanhu vakawanda vemuzimbabwe vari kupa yambiro kuna president mutsva wepa Botswana kuti kana mazopinda kuzimbabwe tambai makachenjera, tambai makangwarira. Sawira wavo wakamudya wobva wazongoenda wofungidzira kuti iwewe vanenge vachikufarira. Ndo nyaya dziripo hama dzadiwa, kuoneswa pachena kunzi ngwarira pamwe mapuwa muchetura. Ndo nyaya dziripo, ndo nyaya dziri kutaurika. I don't know kuti imimo hama dzadiwa makatarisa nyaya idzi dzese dziri panapa dziri kutaurwa zvese izvi muri kuzvionawo sei? Ndoziva kuti munazvowo zvekutaura. Tell me what you think in the comment section. Takamirira kunzwawo mafungiro nemaonero enyu.